dzake huru dzaakatiitira mumudikanwa wake, kuti kunaka kukuru kwenyasha idzodzo kurumbidzwe. Yes. Ndidzo nyasha dzatakapinda madziri nekutenda, uye ndidzo dzatinomira madziri tichifara netariro yokuzoona kubwinya kwaMwari. Yes. Pazuva rokupedzisira paachazviratidza iye navatsvene vose kuti avo vakaita zvakanaka agovapa upenyu husingaperi, wakagadzirwa kare kugadzirirwa ivo vanoda Mwari. Yes. Ivo vakadanwa sezvaakafunga iye. Ameni. Amen. Amen. Ivo vakatemerwa kare nyika isati yavambwa kuti vave vanakomana vaMwari. Amen. Amen. Saka tinotenda Mwari uye tinoramba tichidzokorora mashoko aya kuti kana tichiteerera shoko raMwari ngatigarei takataramukana. Yes. Tichengetedze chirevo chevanhu. Yes. Nekuda kwaKristu. Ameni. Amen. Tipfeke mamasiki edu tichichengetedza chirevo chevanhu. Yes. Nekuda kwaMwari. Haleluya. Amen. Saka Mwari werugare ngaakuitirei zvakanaka panguva dzose uye napazvinhu zvose. Amen. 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 Ameni. Amen. Masikati anhasi tinoda kubatsirwa naMwari pakutaura ivhangeri iyi, nokuti haitaurwi nomunhu. Yes. Haitaurwi nokuziva kunobva kuvanhu. Yes. Asi inotaurwa nouchenjeri hwaMwari. Inotaurwa nomweya waMwari. Yes. Amen. Amen. Saka kuti munhu azomira pamberi pevanhu achitaura ivhangeri iyi anofanirwa kunge akadzidziswa nomweya waMwari. Yes. Nokuti Ishe wedu Jesu Kristu vachitaura mashoko ainyorwa nemurume ainzi Johani chapter 14 verse number 25. Yes. Vanoti ndiwo mashoko angu andakakuudzai ndichigere nemi, asi munyaradzi mweya mutsvene uchatumwa naBaba muzita rangu. Yes. Kana mweya mutsvene auya muzita raJesu achakudzidzisai zvose nokukuyeuchidzai zvose zvandakareva kwamuri. Yes. Haleluya. Amen. Pane rumwe rugwaro anoti haatauri zvake, asi uchatora pane zvangu ndokukuparidzirai izvo. Verse 12. Yes. John chapter 16. John chapter 16. Ndine zvizhinji zvandinoda kukuudzai. Jesu anoti kuvadzidzi vake, ndine zvakawanda zvandinoda kukuudzai, Asi hamugoni kuzvigamuchira zvino. asi hamukwanise kuzvigamuchira pari zvino. Asi kana asvika, Asi kana asvika iye mweya wazvokwadi, iye mweya wazvokwadi, uchakutungamirirai muzvokwadi yose, ndiye uchakutungamirirai muzvokwadi yose. nokuti haangatauri zvake, Nokuti mweya wazvokwadi kana wotaura haangatauri zvake, asi zvaakanzwa anotaura zvaakanzwa, ndizvo zvaachataura, ndizvo zvaachataura, uye uchakuparidzirai zvinouya. uye achakuparidzirai zvinouya. Amen. Amen. Yes. Haleluya. Amen. Saka kana takuona mweya mutsvene achinzi auya,
vanhu vakati tagamuchira mweya mutsvene. Yes. Izvozvo hazvina kuipa. Yes. Asi chinotiratidza kuti mweya wagamuchirwa mweya mutsvene ndechekuti kana mweya uyu wakuparidza, Yes. hauparidze zvinhu zvisina kunyorwa. Amen. Yes. Haudzidzise zvinhu zvisina kunyorwa. Yes. Nokuti Pauro aine mweya iwoyu uchitaura muna Pauro. Anotaura munoadhi kukereke yakanga iri paRoma, achiti nokuti zvose zvakanyorwa kare, Yes. zvakanyorwa kuti isu tidzidze, kuti tive netariro inobva pakutsungirira nepakunyaradza kwemagwaro. Yes. Ameni. Yes. Saka zvoreva kuti mweya mutsvene wadudza muna Pauro kuti kana vanhu vakudzidziswa namweya mutsvene, mweya mutsvene unodzidzisa uchitora zvakanyorwa. Yes. Hauzotauri zvimwe zvinopfuura zvakanyorwa. Yes. Ndori kunzi haatauri zvake asi achatora pane zvangu Yes. ndokukuparidzirai izvo. Zvake chii? Ishoko rakanyorwa. Nokuti pana John chapter 6 anoti mashoko ose andakareva kwamuri ndiwo mweya neupenyu. Saka mweya ndiwo unoraramisa, nyama haina maturo. Ameni. Amen. Saka mashoko akataurwa naShe Jesu ndiwo mweya. Saka mweya mutsvene kana auya anotaura mashoko iwayo, Yes. asingawedzeri kana kutapudza. Ndozotiratidza kuti mweya wagamuchirwa nehama iyi mweya waMwari. Yes. Haupesani nezvakanyorwa mushoko raMwari. Yes. Haleluya. Amen. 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 Saka Mwari ngavatibatsire kwazvo kwazvo pabasa iri, nokuti ibasa rinorema, ibasa rakaoma zvikuru, nokuti basa irori ndo rakaiswa naMwari panyika ino pasi pedenga, kuti vanhu vakasanangurwa naMwari vaponeswe Yes. kubudikidza neivhangeri, vagogara nhaka youpenyu husingaperi Yes. hwakagadzirirwa ivo denga nenyika sazvavambwa. Saka zvoreva kuti pakuparidza ivhangeri Yes. hapachada kungotaura zvimwe zvisingazikanwi, Yes. nokuti ndo pakaiswa kii yokuti vanhu vaponeswe, vave neukama naMwari, Yes. vagogara nhaka yaMwari. Saka tikaparidza zvisizvo, vanhu vakatenda zvisizvo, vanhu ivavo vanoparara. Yes. Saka ropa revanhu ava richabvunzwa pamaoko evashumiri. Amen. Haleluya. Amen. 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 Saka zvaakureva kuti kuparidza is not a joke. Yes. Kuparidza hakusi kushanda pakutsvaka mari, hakuchashanda izvozvo. Yes. Amen. Amen. Kuparidza hakusiri kwokuti munhu afadze vanhu Yes. neshoko iri, nokuti shoko iri richigadzirwa richidhizainwa naMwari Yes. harina kumbogadzirwa kuti rive rekufadza vanhu, rakagadzirwa kuti rive rekuponesa vanhu. Run. Saka pese parinoparidzwa rinofanirwa kuva namumwe munhu mumwe chete kana vaviri varinoponesa. Amen. Yes. Ndo peposi yevhangeri yakauya kuzoponesa vanhu parufu rwakanga rwapinda munyika nemunhu mumwe, nechivi ndobva chapindawo nerufu, ndobva rufu rwasvika kuvanhu vose, nokuti vanhu vose vakatadza muna Adhamu. Saka vakuparidzirwa vhangeri yekuti vapone. Saka pakuparidzirwa vhangeri yeruponeso iyi hapachada kutamba ba. Yes. Haleluya. Amen. Amen. Yes. Saka zvoreva kuti kana pachiparidzwa gospel of salvation, Yeah. apa panzwe vhangeri yekufadza vanhu. Galatia chapter 1 verse 10. paGalatia chapter number 1 verse 10. Nokuti zvino ndinoita ushamwari navanhu here. Paulo ari kuti kana ndoparidza vhangeri ndinoita ushamwari nevanhu here Kana naMwari. kana kuti ndinoita ushamwari naMwari.
kana ndinotsvaka kufadza vanhu here, kana ndichiparidza vhangeri ndinotsvaka kufadza vanhu here, kana ndaifadza vanhu nazvino, kana ndikada kufadza vanhu nazvino handizaiva muranda waKristu. handizaiva muranda waKristu. Saka muranda waMwari kana akuparidza Yes. haafadze vanhu. Yes. Ukaona muparidzi anoparidza vhangeri inofadza vanhu, Yes. yekuti vanhu vanopururudza vachiombera maoko nekuridza meterwa, Hey. haasi muranda waKristu ye. Nevhangeri yaari kuparidza haisi yani, yaKristu. haisi yaKristu. Haleluya, Yes. amen. Nekuti yaKristu ine zvinhu zviviri chete zvainoita. Yes. Inotsamwisa vamwe vasingaitendi, Yes. yoponesa vanoidi vanoitenda. Vanoitenda. Ndochete Yeah. ndosaka ari kuti muprofita achitaura anoti tarirai ndinoisa ibwe paZioni. Yes. Amen. Yeah. Dombo randinoisa paZioni iri idombo rekupinganidza. Hey. Haleluya. Yes. Nedombo rekuyambuka naro. Sakureva kuti kana dombo iri kaiswa, vamwe vanopinganidzwa nedombo iri vanowira pasi, Yes. vamwe vakaritika voyambuka votoenda Yes. semudombo iroro. Semudombo. Paulo oti vakanwa padombo romweya rakavatevera kubva ichipita. Yes. Dombo iri rakanga riri Kristu. Jesus Saka Christ. Kristu ndiye akaiswa paZioni. Yes. Zioni chii? Hey. Haleluya. Amen. Chii chinonzi Zioni? iZioni Christian Church here Compton. Kwete. Hey. Haleluya. Amen. Chapter 12. Verse number 22. Yava Hebrew. Izwa chinonzi gomo reZioni. Yes. Ndopakaiswa dombo rekupinganidza paZioni. Yes. Amen. Verse 22. Verse 22. Asi imi makaswedera kugomo reZioni Asi imi makaswedera kugomo reZioni. nokuguta raMwari mupenyu, Gomo reZioni ndiyo guta raMwari mupenyu. Jerusalema riri kudenga. Guta racho raMwari mupenyu iJerusarema riri kudenga, kwete riri kuMiddle East. Yes. Riri kudenga. Yes. Amen. Yes. Yes. namazana avatumwa asingavereki. Jerusalema riri kudenga, haasi mabuildings. Yes. Mazana nemazana evatumwa vasingaverengwa. Nokuvungano huru, Vatumwa ivavo ndo vanonzi ungano huru. nokukereke yamatangwe Ungano huru ichechi yematangwe akanyorwa kudenga akanyorwa kudenga, nokuna Mwari. ndo rinonzi gomo reZioni. Yes. Saka ndinoisa ibwe paZioni. Yes. Ibwe racho rakaiswa paZioni ndiJesu. Jesus. Saka Jesu akaiswa pakereke, Yes. ndobva anzi ndiye musoro wekereke. Saka kana aiswa pakereke, kune vamwe idombo rinogumbudza. Kureva kuti kereke kana yakuparidza vhangeri, vamwe vanogumburwa naro. Amen. First Peter chapter 2 verse 4. Yes. Uyai kwaari Uyai kwaari iye ibwe benyu rakarashwa navanhu, rakarashwa nevanhu kutanga ravagumbura, asi rakasanangurwa asi naMwari, rakasanangurwa naMwari, rinokosha nemivo nemiwo semabwe mapenyu, semabwe mapenyu. muvakwe muve imba Ava ndo yamweya. vanoponeswa, ndo vanoti vakaritika vanoyambuka Yes. mabwe mapenyu, asi vamwe vanhu vakarirasa nokuti ranga ravagumbura. Yes. Amen. Amen. Haleluya. Yes. Saka vhangeri yaJesu Kristu kana yaparidzwa isefadza vanhu, Yeah. kuona uchiomberwa uchikandirwa mari haisiyo kutaura zvinofadza vanhu. Haleluya. Yes. Amen. Yes. Hey. Dzoka mubhuku yevaGaratia unzwe Pauro ataura kuti ivhangeri yakaparidzwa neni haina kuita sei vanhu. Yeah. Inzwa zvakanaka izvi. Kune ivhangeri yevanhu Yes. kune ivhangeri yaMwari. Saka panoparidzwa vhangeri dziri mbiri, pane Yes. mareactions akasiyana kubva kuvanhu. Hey. Saka panoparidzwa yevanhu vanhu vanoti go deeper vachiombera. Okay. Pakaparidzwa yaMwari vanhu vanouraya munhu. Amen. Yes. Haleluya. Amen. Inzwa Verse 11. Galatia chapter 1 verse number 11. Nokuti ndinokuzivisai Pauro ari kuti ndinokuzivisai hama dzangu hama dzangu
kuti ivhangeri ivhangeri yandakaparidza inini haina kuita haina kufanana neyevanhu kuda kuti Pauro ari kutaridza pachena kuti vanhu vane vhangeri yavo. Yes. Mwari Une ane ya. vhangeri yake. Saka pakaparidzwa vhangeri yevanhu, vanhu vanokupa mari ukaparidza yavo, asi ukaparidza yaMwari sezvakaita Stephen unotakwa nemabwe ukafa. Iyi yaMwari haita kuti ubhadharwe nani. Haleluya. Yes. Ivhangeri yakaparidzwa naPauro haina kuita seyevanhu. Yes. Nokuti handina kuipiwa kana kuidzidziswa nomunhu. Kuti ivhangeri yevanhu inodzidziswa nevanhu. Kana munhu akufanirwa kuenda kunoparidza ivhangeri yevanhu, anofanira kutanga aenda kucollege onodzidziswa nevanhu. Yes. Ozobva kucollege after 3 years osvikoparidza ivhangeri yevanhu obva apiwa mari nevanhu. Haleluya. Yes. Saka Pauro ari kuti yandakaparidza handina kuidzidziswa nemunhu. Yes. Amen. Saka haigoni kuzofadza vanhu. Saka kana isina kubva kuvanhu haigoni kufadza vanhu, inourayisa. Jesu akaiparidza akaroverwa pamuchinjikwa. Amen. Yes. Petro naJohani vakaiparidza vhangeri, vakatosaita kuburiswa mujeri nemutumwa. Yes. Mwari atoona kuti mangwana makuseni mukomana ari kuenda anochoka musoro. Yeah. Kwakutuma mutumwa wasi kuti burisa muchinda anourayiwa mangwana. Yes. Ari kuurayirwa ivhangeri yaMwari. Yes. Saka yaMwari ukaona vanhu vakuiparidza vaitenga maprivate jet haisiyoba. Hey. yaMwari haitengese munhu jet, inourayisa munhu. Hey. Yes. Haleluya. Amen. Amen. Yes. Yes. Asi ndakairatidzwa naJesu Ari Kristu. kuti yandakaparidza ndakairatidzwa naJesu Kristu. Yes. Saka Pauro haana kuenda kuBible college kuti azova muparidzi, akaita yekuratidzwa by revelation naJesu. Yes. Amen. Saka asiyana nesu vafundisi vamazuva anaya anotanga aenda college kuti azoita mufundisi. Hey. Asiyana Pauro. Yeah. Amen. Amen. Saka pakati paPauro navafundisi vamazuva ano pane hwana akarasika ipapo. Yes. Saka tongai mega umene kuti ndiPauro here anga akarasika Hey. kana kuti vabuda munzira yaMwari ndevari kumazuva ano. Huh? Chitongai mega muone kuti yenyu ndo vari right here kana kuti Pauro ndiye ari right. Hey. Amen. Yes. Haleluya. Amen. Saka Pauro manje tinongowana mushoko raMwari achinzi naJesu, Yeah. ndakakuita chiedza Neruponeso. cheHedeni, Yes. ndikakuita ruponeso kusvika kumugumo wenyika. Amen. Saka Paul is confirmed anga asina kurasika. Yes. Saka vakuenda kuchikoro ndo vakarasika. Haleluya. Yes. Amen. Amen. Ungaitaure iwe wose vafundisi vanhu vese vakagara, vafundisi vavo vakabva kucollege vese vana vana vafundisi vakabva kucollege vane madiploma, vamwe vane madigiri etheology. Ndemufundisi wavo akadzidza kuuniversity atichwa nalectura kudai wotaura ivhangeri omuka kuti munhu iye anofarira. Vanototaurawo zvavanoda. Haleluya. Yes. Amen. Yes. Yes. Nokuti makanzwa zvomufambiro wangu kare. Makanzwa zvomufambiro wangu kare Pakunamata kwevaJudha. pakunamata kwevaJudha. Kunamata kwevaJudha kwanga kuri kwemurayiro. Yes. Ndokwaiva kunamata KwevaJudha. ndokwaiva naPauro kare. Amen. Yes. Aiva nekunamata kwevaJudha. Yes. Ndokwari kuti makanzwa zvomufambiro wangu wandaita kudhara Yes. ndiri muchitendero chechiJudha. Yes. Yes. Ndaitambudza kereke yaMwari. Pauro achitoti ndiri kunamata Mwari netsika dzevaJudha dzemurayiro, Yes. aitotambudza kereke yaMwari, kuipesecuta, achitoti ndiri kuita basa raMwari. Haleluya. Yes. Amen. Amen. Saka Pauro anga akuzadza mashoko aJesu Yeah. akanga audza vadzidzi vake achiti vanhu vachakuurayai nokukutambudzai, Yes. vachiti vanoitira Mwari basa. Yes. Amen. Amen. Saka Pauro akapesecuta chechi yaJesu achitoti ndiri kuitira Mwari chi basa, ndaitambudza kereke yaMwari Ndikaiparadza. ndikaiparadza
pakunamata kwavaJudha, pakunamata kwavaJudha kwemurayiro vazhinji vezera ndaipfuura vazhinji vezera rangu parudzi rwangu, ndichinyanya kushingaira tsika dzemadzibaba dziya dzakanzi naJesu ataura navafarisi. Ko imini munokanganisireko shoko raMwari nekuda kwetsika dzemadzibaba enyu? Haleluya. Vakanga vabvunzana naye pamusoro pemurayiro kuti unojova nditidzwa vanhu vose kugeza maoko sei, patsika dzemadzibaba enyu hazviite. Varukanganisa tsika dzemadzibaba zvikanzi ko imimiwo munokanganisira shoko raMwari nekuda kwetsika dzemadzibaba enyu. Haleluya. Amen. Amen. Ndoba shoko rabatwa naPauro. Hey. Nai munokanganisira shoko raMwari nekuda kwetsika dzemadzibaba enyu. Sei muchikanganisa shoko raMwari nekuda kwechivanhu? Chivanhu. Sei muri kukanganisa shoko raMwari imi nekuda kwechivanhu? Chivanhu itsika dzemadzibaba. Yes. Haleluya. Amen. Amen. Yes. Sei muchikanganisa shoko raMwari? Haleluya. Yes. Idzo tsika dzevanhu dzinoti kana tichienda kuna Mwari tinoenda nekuvadzimu vedu. Vanhingi motisvitsira kuna anhingi, vanhingi munotisvitsira kuna anhingi, vanhingi motisvitsira kuna anhingi, vanhingi vatingazive mozotisvitsira kuna musikavanhu. Itsika dzevanhu idzi. Shoko raMwari rinoti hakuna anouya kuna Baba asine kwandiri. Ari kutaura izvi ndiJesu. Saka vanhu vachienda kuna Mwari vanoenda through Jesus Christ. Asi munoti tienda nokumadzibaba edu muchikanganisa shoko raMwari nekuda kwetsika dzemadzibaba edu. Haleluya. Amen. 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 Atera zvakanaka mudikani. Mashoko haasi ekutamba nawaya. Yes. Makanzwa zvomufambiro wangu pakunamata kwavaJudha. Ndaitambudza kereke yaMwari ndikaiparadza. Yes, ndichinyanya kushingairira tsika dzemadzibaba angu. Yes. Zvino Mwari iye wakandisanangura kubva padumbu ramai vangu. Izwa, Pauro akasanangurwa asati aumbwa mudumbu ramai. Ndo mashoko akaudzwa Jeremia kuti ndakakuziva ndisati ndakuumbwa mudumbu ramai vako, ndikakusanangura sai usati waumbwa mudumbu ramai, ndikakuita muprofita kukugadza. Saka Pauro akasanangurwa kubva padumbu ramai vake. Saka paitambudza kereke paya yave nguva yekusaziva. Nguva yake yanga isati yakwana. Amen. Haleluya. Aitozviitira Mwari izvozvo. Nguva yanga isati yakwana chete. Amen. Haleluya. Yes. Akandidana nenyasha dzake. Mwari akandidana nenyasha dzake. Wakati afadzwa nazo zvokundidana izvi kuti aratidze mwanakomana wake mandiri, ndimuparidze pakati pevahedheni. Pakarepo handina kurangana nenyama neropa panyaya iyi. Handina kukwira Jerusalema. Handina kuenda kuJerusarema kune avo vakanditangira kuva vapostori. Hakuso kwandakaenda, asi ndakaenda kurenje reArebhia, ndikadzoka kubva kwaArebhia ndikadzokera kuDamascus. Amen. Yes. Saka Jesu achibva kubhabhatidzwa haana kuenda kuvakuru vevaJudha. Yes. Akaenda kurenje 40 days and 40 nights ari kurenje. Yes. Pauro achibva kubhabhatidzwa naAnaniasi muDamascus. Yes. Anoti handakuenda kuJerusarema kuvanhu kune vakanga vanitangira kuvapostori, nhasi ndakaenda kurenje reArebhia. Ndobva agara mazuva murenje reArebhia ndobva adzoka kuDamascus. Haana kuenda kuJerusarema kune vakuru. Yes. Amen. Haleluya. Amen. Sezvako mazuva zvokuti vada kutanga kuparidza kutanga unoona vakuru vokuudza kuti kana uchiparidza unodai usazotaure zvinokanganisa vanhu. Pauro haana kuita izvozvo. Saka kudzidziswa navanhu. Amen. Yes. Kuda kutsvaga approval yevanhu. Yes. Kuda kudzidziswa nevanhu kuti kana makuparidza munodai muchidai musazotaura zvakadai zvinotadzisa vanhu kuzodai. Ndozvamunozwa korejwa. Pauro haana kuita izvozvo.
Amen. Yes. Ipapo makore matatu akati apfuura. After 3 years, Paulo achiparidza vhangeri. Ndikakwira Jerusalema. Ndopa akazoenda kuJerusarema kunoona Kefasi. Ndikagara naye mazuva. Ndopa ndagara naye mazuva anoita 15 days. Asi handina kuona mumwe wavapostori paJerusarema. Jacobo Beti. Ndakangoona Jacobo Beti. Munun'una washe. Amen. Yes. James, the brother of Jesus. Yes. Paul anakuona muapostori paJerusarema. Yeah. Amen. Yes. Yes. Izvi chandikutaura zvandinokunyorerai tarirai handiyepi pamberi paMwari handirevi nhema. Ari kutaura chokwadi pamberi paMwari. Haleluya. Yes. Ipapo ndakasvika kunyika dzeSiriya. Ndaenda kuSiriya nekuSirisia. Asi ndakanga ndisingazikanwi. But vanhu venyika idzi vakanga vasingandizive pachiso. Nekereke dzeJudhiya. Nekereke dzaiva muJudhiya vakanga vachiziva dziri muna Kristu. Saka kune dzimwe kereke dzisiri muna Kristu. Yes. DzeJudhiya dzaiva muna Kristu. Yes. But dzakanga dzisingazive Paulo pachiso. Asi vakanga vangonzwa beti kuti uya waitambudza kereke kare zvino akuparidza kutenda kwaaivoparadza. Vakarumbidza Mwari mandiri. Amen. Yes. Haleluya. Amen. Ndo nyaya iri kutaurwa kuna Genesis chapter 49. Yes. Shoko raMwari richiti Benjamini ibere. Yes. Usiku rinodya chakaurawa, masikati rinodzorera zvarakapamba. Okay. Amen. Amen. Ndiye ari kurudzira kuti kereke dzeJudhiya dzanga vasingazive pafesi, asi dzanga dzangonzwa kuti Benjamini uya raimbova bereriyai akuparidza kutenda kwaimboparadza. Amen. Yes. Kuna kuti panguva dzeusiku Paulo aimbopesekiuta chechi. Yes. Nokuti Paulo ndewe imba yaBenjamini. Yes. Saka ndiye Benjamini akanga aitorwa kuna Genesis. Judha aitorwa kuna Genesis chapter 49 verse 10 ndiJesu. Saka pari kutaurwa Jesu, Judha na Paulo, Benjamini. Genesis chapter 49 verse 27. Saka panoparadzana vaIsraeri. Yes. Vamwe vainda Samaria naJerobhoamu. Yes. Judha naBenjamini ndovanosara kuJerusarema kune temberi yaMwari vachinamata Mwari. Saka Benjamini naJudha. Amen. Yes. Muranda natenzi wake ndiJesu naPaulo. Yes. Haleluya. Amen. Amen. Yes. Hanzi ine verse 10. Genesis 49. Genesis 49 izwa Judha, izwa kuropafadzwa kwaJudha. Tsvimbo yeushe haingabvi kuna Judha kana mudonzvo wemubati pakati petsoka dzake kusvikira Shiro auya. No prophecy, no blessing yakapiwa Judha naJakobo. Yes. Amen. Yes. Haleluya. Amen. Saka ushe hwaIsraeri hwaifanirwa kubva kuna Judha. Yes. Kusvikira Jesu auya. Yeah. Ndiye Shiro. Saka imba yaJudha ndo yaifanirwa kubata ushe pakati paIsraeri kusvikira Ishe wamadzishe azouya anonzi Jesus. Yes. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Patoona chiprofita chiri kuitika. Judha nguva yake yekubata ushe haisati yakwana. Yeah. VaIsraeri ndo pavanokumbira kutoda mambo. Yes. Amen. Yeah. Mwari akaudza Samueri akanga atumwa nevaIsraeri kunoudza Mwari nyaya. Akati enda unoudza kuti iwewe ndakatougadza kuti uve muprofita pakati pavo. Yes. Saka ndounovatungamirira. Yes. Samueri akadzoka akati ndo zvataura Mwari. Vakati isu tati tiri kudani? Toda mambo, hatidi muprofita. Nokuti Syria yakasarudzawo mambo. Saka isi toda chii? Toda mambo. Satani apinda mavari. Amen. Yes. Ndokubva Samueri adzokera kuna Mwari. Akati Mwari vanhu venyu vainsista vati tiri kuda mambo. Inini hazvo ndataura varamba. Syria yakatogadza mambo. Mwari akati kuna Samueri, ona Samueri zvaita vana. Havana kuramba iwewe. Yes. Asi varamba inini. Zvino zvavandiramba
ndakukutuma chienda unovazodzera Sauro mwanakomana waKisi weimba yaBhenjamini. Arapa plani ya Mwari. Haleluya. Amen. Enda unovazodzera Sauro mwanakomana waKisi weimba yaBhenjamini. Ave mambo wavo. Yes. Asi vachatambudzika naye. Vashoke kupedzisira. Asi Vachatambudzika naye. nani? Na Benjamin. Yes. Yes. Na Benjamin. Benjamin achavatambudza. Yes. Hey. Okay. Okay. Haleluya. Yes. Benjamin achavadini? Achavatambudza. Ndiyo muri kuzwa Pauro ari kuti ini ndiro imba yaBhenjamini. Pakushingaira kwangu ndaitambudza kereke. Yes. Vanotambudzwa naBhenjamini. Hey. Haleluya. Amen. Saka Sauro akanga ari mambo akaisveipa. Akatambudza vaIsraeri for 40 years. Chiri chiprofita chokuti Pauro weimba yaBhenjamini aizotambudza kereke yaMwari. Kereke yaMwari ndo vaIsraeri chaivo nechemukati vanorubidzwa naMwari. Saka aitambudza vanhu vaMwari. Haleluya. Inzwa zvakanaka mashoko aya. Amen. Saka Sauro achitonga vaIsraeri 40 years. Achitambudza vaIsraeri for 40 years. Akavabata. Amen. Amen. Unonzwa Pauro kuti pashure akazomutsa David kuti ave mambo wavo. David ndiwo imba yani yaJudha. Amen. Nguva yaJudha yekubata ushadi manje yakwana, ndopakunzi Samuel chienda kumba kwaJese unondizodzera mambo ikoko. Nguva yekubata ushe kwaJudha yadi yakwana. Haleluya. Amen. Saka nguva yekubata ushe kwaJudha kana yakwana, Benjamin achitambudza kereke yaMwari, ndopaanouya kuna Benjamin osvoti Sauro unonditambudzirei? Nguva yakwana. Amen. Haleluya. Unonditambudzirei? Akati ndimani kweshe? Akasasa kuti ndishe. Haleluya. Akazviziva. Anozotaura kuna chapter 22 oti Mwari akataura kwandiri nerurimi rwechiHebheru achiti Sauro unonditambudzirei? Saka akanzwa language akaziva kuti ataura ndishe, nokuti gwai rinonzwa chii? Izwi. Saka paakanzi Sauro akaziva kuti ndishe vataura. Zvikanzi ndimani kweshe? Amen. Akanga anzwa izwi. Mwari vataura nerurimi rwechiHebheru. Amen. Saka paya pari kunzi pana Genesis chapter 11 nyika yose yakanga ine rurimi rumwe chete, vaitaura chiHebheru. Amen. Saka Hebrews ndiyo language yaMwari, kwete chiGiriki. Haleluya. Ndosaka uruzwa Abrahama ari kunzi futi muHebheru. Vanhu vaMwari vaHebheru ndo rudzi rwaMwariro. Saka Mwari akataura nechiHebheru kuna Pauro achienda kuDamascus. Ndo zvakaita kuti Pauro azive kuti ataura nendiani? Mwari. Asi akanzwa language. Haleluya. Amen. Saka vanhu vese vaitaura Hebrews panyika pana until pana Genesis chapter 11 vazotaurira nerurimi rwahowani. Vakati uyai tivake guta rine rusvingo runosvika kudenga, tizvitsvakire mukurumbira, tirege kupararira panyika yose. Iye Mwari akatiberekai muwande muzadze nyika. Ivo ndobva vataurira nelangweji imwe chete, vakati uyai tiungane tirege kuzadza nyika. Mwari akati onai zvinoita vana, it's because vane same language, vozera vafunga izvi. Saka handei tinoparadza rurimi rwavo ipapo. Haleluya. Amen. Kuti kana votaurirana varege kunzwanana. Ndo pakasvika separatwa malanguages ese akutaura panyika panapa akabva pana Genesis chapter 11. Ndo pakabva French ipapo. Ndo pakabva Shona.
saka mufrench nemushona vashanzwa nani pakutoda interpreter saka yakuti ndisite dhaka hapana ukati ndisite dhaka kufrench hanzotwati saka hapana chinovakwa ipapo hapana. haleluya amen. Paulo akwenda kunoparidza vhangeri unonzi waitaura kuvakorinde kuti ini ndinotaura nendimi kudarika vese kuna kuti ndiye futi akapiwa malanguages ese epasi rinei saka aita akasvika kufuranza aitaura chifrench achipatsika vanhu jesu paya paanoti ndoda kupfuura nekurome ndichienda kuspain ainotaura chispanish iko aitaura nemalanguages ese kupfuura apostori vese wai achipfuura apostori vese nekuti vana Peter vari 12 vakatumwa kumajews saka vataura hebrews iye ndiye akatumwa kumajendas kunoti kune chichina kune chishona kune chisutu kune chindevere kune chifrench kune chispanish kune chirungu kune chigermany akatumwa ikoko ndobva apuwa malanguages iwayo saka anoti I speak in tongues more than anyone else. Because I preach the gospel to different languages. Hallelujah. Amen. Yes. Benjamin. Pura mberi. Chimbo yausha haibve kuna Juda kusvikira Shilo auya. Imva Juda ndudzi dzose dzavanhu ukazwa bhaibheri rati ndudzi dzose rinoreva majews nemagentiles vachateerera Juda. Haleluya. Vahedheni nevaJudha vachateerera Juda. Ndozvifuni chaizvo. Yes. Unosungira mbongoro yake pamusambiringa. Juda anosungira mbongoro yake pamusambiringa. Juda nomwana wembongoro yake pamusambiringa wakaisonaka anosungira ndiani? Juda. This is Genesis. Ndoya wakunzwa Jesu akuti kuvadzidzi endai muguta muchawana mwana wembongoro akasungirirwa pamuti mumusunungure muuye naye akudiwa naJudha muridzi wembongoro. Haleluya. Amen. Kana vanhu vakakubvunzai muti ishanoida. Haleluya. Ndo mbongoro yaunozoona Jesu agara pamusoro payo achipinda muguta dzene akagara mbongoro. Saka kuti mbongoro ipinde muguta dzene inofanira kugarwa naJesu, haipinde yega, ndokunge yasunungurwa. Amen. Saka anoti kana shoko rangu chigara mukati menyu muchava vadzidzi vangu zviro kwazvo, muchaziva zvokwadi nezvokwadi ichakusunungurai. Zvino kana mwana. Haleluya. Iwo wakati isati ambohora ndomwe. Saka unochasunungurwa pakudii? Zvikanzi uyo anoita zvivi iye muranda wezvivi. Saka munoda kutosunungurwa pazvivi kuti kana masunungurwa pazvivi magarwa nemwanakomana mopinda muguta dzene. Amen. Haupinde usina kugarwa naye, haupinde usinaye. Saka dhongiro rinosunungurwa ndiJudha akasungirira mwana wembongoro pamusambiringa wakaisonaka. Saka ndati ukaverenga Genesis ukasaparidza Jesu hauna zvawaverengera vanhu. Amen. Hakuna rugwaro rwaunoverenga Old Testament rusingataure zvaJesu. Zvekuti ukatodzawo zvemichato kuroorwa nekuti waverenga Old Testament hakuna zvinhu zvakadaro. Haleluya. Wakasuka nguo dzake newaini. Juda akasuka nguo dzake newaini. Waini. Uyo utaura waini. Haleluya. Ndo yakanowana Noa akadhakwa. Hama akamuseka. Arara asina kupfekwa. Haleluya. Angadhakwa newaini. Saka Paulo anozoti regai kubatwa newaini asi musiranzwe nomweya mutsvene. Saka Noa anga akadhakwa nomweya mutsvene. Mwana ndobva amuseka. Nambiri washoko rinoti Mwari haasekwe. Musanyengedza. Hayi unotukwa. Mwari haasekwi. Haleluya. Amen. Akasuka nguo dzake newaini.
nezvokufuka zvake muropa akauacha hembe dzake muropa remazambiringa iye Judha. Yes. Ndiye ari kunzi naIsaya ndianiko uyo anobva Bozira. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ane nguo yakanyikwa muropa remazambiringa. Yes. Ndi Judha. The Judah. Amen. Amen. Yes. Meso ake achatsuka newaini. Unonzwa zvakazarwa chapter 19. Imbovhura zvakazarwa 19 iyo. Amen. Imbopa mukomana uyo ane tsukutsuku uyu. Zvakazarwa chapter 19 verse number 11. Verse 11. Yes. Yeah. Ipapo ndakaona kudenga kwazarurwa. Zvakazarwa chapter 19 Verse 11. verse 11. Asi ndizvozvo tangira pa 11. Ipapo ndakaona kudenga kwazarurwa. Ndakaona kudenga kwazarurwa ndiJoni akanga ari mumweya nezuva raShe. Ndikaona bhiza jena. Ndobva ndaona bhiza jena. Naiye wakanga agere pamusoro Naye wakanga akatasva bhiza jena. Yes. wakanzi wakatendeka. Inzwa zita rake wakatendeka. Noa zvokwadi. Noa zvokwadi ndiye anoti ndini nzira neupenyu nezvokwadi. Yes. Saka akatasva bhiza jena ndiani? NdiKristu. Kristu ndiani? Chapter 7 yaHebrews verse number 13 inoti zvinoonekwa pachena kuti shoni Jesu akabva kuimba yaJudha panyama. Yes. Amen. Pamusoro perudzuru Mozisi anambenga areva zvaprofita. Yes. Unotonga nokurwa zvakarurama. Anotonga nekurwa zvakarurama. Hallelujah. Yes. Meso ake akanga akasemura zvomoto. Hanzi meso aJudha akadii? Achatsuka newaini. Yes. Hallelujah. NdiJudha ruwa una Genesis uyu. Ndiye akutaurwa naJoni kunoku. Kuti meso ake akanga akaita semura zvomoto. Anga akatsuka newaini. Amen. Hallelujah. Yes. Izvozvo. Meno ake akachena nomukaka. Meno ake akachena nomukaka. Vakomana. Amen. Hallelujah. Yes. Imbopfuura pamberi mchana. Meso ake anga akaita semura zvomoto. Pamusoro wake pakanga paine korona zhinji. Dziri kunzi naPauro, ndapedza rwendo rwangu, ndarwa kurwa kwakanaka, ndakachengeta kutenda. Kubva iye zvino izvi ndakachengeterwa korona yekururama yandichapuwa naShe mutongi akarurama nezuva iroro. Ndisiri ini ndega asi nevose vakada kuonekwa kwake kuda kuti vakawanda. Saka korona dzakadii? Hallelujah. wakanga ane zita rakanyorwa. Akanga aine zita rakanyorwa risina kuzikanwa bati zita iri hana kuzikanwa nemunhu asi rakazikanwa naiye bedzi. Izvozvo Verse 18. wakanga akapfeka nguo. anga akapfeka nguo yakanyikwa muropa. Judha akasuka nguo dzake muropa remazambiringa. Uye akanga akapfeka nguo yakanyikwa muropa. Hallelujah. Izva Genesis zvakazarurwa. pamwe chete. Amen. Hallelujah. Yes. Zita rake rinonzi shoko raMwari. Ndozita rakanyorwa semusoro nemunhu. Amen. Saka ukaparidza shoko raMwari uri kuparidza iye. Hallelujah. Inzwa shoko raMwari mivani. Amen. Saka nguva yekutaura zvokubudirira kwanhu inowanikwa papi mashoko akadai? Inowanikwa papi nguva yekuchena mabhenzi mushoko umu? Hallelujah. Hanzina Genesis. Enda pavhesi ya 22. NdiJosefa. Ndona ndiJosefa 22. Yes, ndiJosefa. Yeah, Josefa. Verse 22. Uya akatengeswa uya. Nevakoma akaendeswa ichipita. Ndiye kutorwa. Josefa idavi rinobereka. Josefa idavi rinobereka. Idavi rinobereka patsime. Idavi rinobereka patsime. Matavi ake. Matavi aJosefa anodarika madziro. Inzwa. Matavi aJosefa
anodarika madziro erusvingo rwejerusarema. Anodarika achiendepi? Achienda kunze kweguta rejerusarema. Matavi ndiwa nani? Jesu oti ini ndiri muzambiringa, baba vangu murimi, ini muri matavi. Amen. Atona vadzidzi vakava. Saka matavi ndo anoyambukira kuenda kunze kweguta rejerusarema. Saka rimwe dai rinobereka zvibereko rinonzi Peturo ndorakubuda mujerusarema kuenda kuSizaria kunyika yevaHedheni kunovaratira Cornelius neveimba yake. Raovhalepa madziro. Haleluya. Amen. Ndoriri kunzi naDhanieri, asi mambo pakurota kwenyu makazoona dombo rakanga richivezwa, asi usingadyiwe nemaoko emunhu. Dombo iri rakazodonha rikarova tsoka dzechidhori chikaparara, chikaita guruva, rikatorwa nemhepo yenyika. Dombo rakarova chidhori rikazokura rikazadza pasi rese. Pauro chidombo iri rakanga riri Jesus Christ. Saka rinozadza pasi rese. From Jerusalem to the Gentiles. Overlapping of the branches of the vine. Hallelujah. Amen. Kuna John chapter 10 verse 14 angati. Mufudzi wakanaka. Ini ndini mufudzi wakanaka. Ndinoziva makwai angu. Ini ndoziva makwai angu. Nayo makwai angu anondiziva. Namakwai angu anondiziva. Namamwe makwai ndinawo. Mamwe makwai ndinawo. Asati ari edanga rino. Asati ari edanga revaIsraeri. Naiwo ndinofanira kunomatora. Ndinofanira kuenda ndonatora. Ndouya nawo. Ndouya nawo kuno kwaIsraeri. Vachanzwa izwi rangu. Vachanzwa izwi rangu. Richava boka rimwe. Richava boka rimwe. Nemufudzi mumwe. Nemufudzi mumwe chete. Yes. Hallelujah. Amen. Amen. Yes. Saka mamwe makwai asiri edanga raIsraeri ndapi?